ufane mari kupfuura mese shuwa imimi vanhu vese munoziva kuti ndakambodzwa chinzi mhofu ndo yakaomera kana mhofu ndo inebheki inoziva pekuisa mari mhofu inoisa pandiri ana mhofu zveimimimi dadai muri ikokorega inimbovimbere songo yenyu andauti mutukwesa inokosha pandogoimbira pamari izvozvi haleluya haleluya but vaira mofu sazonyanya zvikoshesa muna mari upfuure isusu dei vamwe nemari mime dei musina kutengesa mwana wenyu kuti aroorwe kana mune mari munongoti vana vedu ngavambokura wakadaro vaira moyo muri moheremo asavya mari vaona bosi dadza vaya panapa vakamwaya mari mubira mwera mhofu handitauri sebandongotaurawa muno ndambobvunza vaira tembo na mai vangu murimo iri mukati imomo ana mai vangu vaira tembo vari muno manjenjenje ganda ramabhonzo akazvinina mabhanzi maziwayo uyera betari maziwayo at least anazviwaya vari mari kupfuura vaira mwoyo nazvona vauya nemari yavo ana mai vangu chero mari yenyu munayo handisi kuda kuiona ndozozisana neyakudhini ana masizi vanongozikanwa nekugeza chete mari hapana anadziva vacho varume vacho ndo vane mari vairadziva nemari masiziva akasambiri ana mukubhu radziva haleluya haleluya haiti wamirirwa anashira vavamirira lochiti right nekuda kwekuti vaira mhofu mune mari vakuchinjai mutungo nhasi unenge ungori mhofu but handichada kuti vakadzi vevaira mhofu handichada kuti munzi ana chihera handichada kuti munzi ana chihera kutanga nhasi makunzi ana ashava makunzi anani unyarira makadaro aiwa vaira moyo ngati muri moyo aiwa ndakubvisirei mari yacho vaira moyo ndakubvisirei mari yenyu ndini vaira moyo muri moyo nomumoposa chikandamina abati vaira moyo mari mamuchida kuyoti vaione kubya kumana anasiyaziya
wana pamosa wezo nipama Amiri na mesi Ayo wakaira moyo mune mali ndazvona Ayo wakaira moyo alamanda ukore sai Right Vanambuya wangu Vaira soko Vaira soko Vanasekuru vambiri vari kuno chikule changu chirimo utuko upi huyu anakota pano Wai baba Vaira soko nyango mune mari Amsuda kuti mundiri place Garai nayo ikoko Unozati ni Vaira soko ndimanga zvara mai vangu ini Saka imari yakawandisa iwe Namakandiripa Ndakatambira bara ndisiza kusona ndouze ndeuti Adashupande Fiki ndinakavizwa True story Makui Asonza vakasana zvipande hadi dzungu Izvo Anoda kufumba tichifuwa semvura Nokuti matrue story Saka hadi dzungu Right Amana zvipande Afuna kushatika GT
Barno, Tina Zimane, Tina Zimane, Barno.